pala ndine dambudziko. Ndakanga ndaita vana vatatu vachifa vari vakomana. Saka pandakasvika pano vakasvika kundisimudza. Vakati ndiri kuona vana vatatu. Ndobva vangoti enda mwanangu unotenderera pamutapo. Ndaona wabata mwana musikana. Saka ndauya kuzotenda nechipo chamwana musikana. Musimudzeka timuone. Uyu paakauya uyu akauya naatete hanzvadzi yemurume ndo yaakauya nayo kuti regai ndinobatsirwa zviya zvapandoti mhanya kutenderera unenge usina kukanganikwa aiwa unenge waenda pazambuko chimhanya mutenderere futi mwana yasadyiwa unozvionayo kuti munhu ari kuuya musikana kana mukomana ndakaiparadza imba yake vakaita naro mwana uyo akadzokera mba make akakudzati anobvisirwa ndiani haabvisirwe ndoda kumuuraya haabvisirwe haabvisirwe vanofamba vari marombe kuva kwavo vachisekwa haabvisirwe basa kuti hatomborwane hazviite achafa achitambura nhasi zvapera innocent anofa achitambura habvisirwe mwana uyu ndakaiparadza imba yake akadzokera ane nharo anozvitonge anoziva stereke ane nharo mwana uyu habvisirwe vanofamba vari marombe Chegera tuzoka chimwa chiremba.
Inhangu ndinofara naChampion. Inhangu ndinofara naChampion. Champion akayachirwara anga ne 16 years. Tongoti 16 Champion akayachirwara anga ne 16 years. Tongoti 16 years. Champion izvozvo haacharwari. Champion izvozvo haacharwara. Angana mumba ndanga ndisina rugare ndakachirara ndakagara. Ndakasvinura ndichiti pamwanangu afa. Ndakasvinura ndichiti pamwanangu afa. Asi baba Magirazi Asi baba Magirazi vakunda. Vakunda. Aiwa isheti chakutenda iyi. Aiwa isheti chakutenda. Airwara neko. Nechirwere chekudonha. Aidonha every day. Airwara nechirwere chekudonha. Aidonha every day. Aigona kudonha kana kuti ka7. Kana kuti ka7. Katika 5. One day, one night. Asi pari zvino so akutamba. Zvino akutamba. Ukaona ukasatenda pana Champion uyu. Ukaona ukasatenda pana Champion uyu. Uri muro. Sweta usina kupfeka. Ukaona usatenda pamwana.
Bwana wa more. Amen. Haleluya. Amen. Oshikino mwatashika kare kitotanga baba. Hano urutashika kare.